Yo, what's up family? It's your favorite host, your boy Minyawoji, your celebrity gossip exclusive. So today in this issue is certainly but this issue iri kutrenda muma streets e social media. But nyaya yacho isati yanyasobuda zvekudaro, but takafambira nyaya dzacho kusvika tawana umbowo uzere panyaya iyi. Pane this girl aiti airara neimbwa, uye imbwa iyi yaimunakira kupfuura mukomana wake. Uye nyaya yake anozoti yakazopedzisira iye imbwa yakazongoonda ikarwara ikabva yatofa.